Ipaiwo pachena pasina mutengo nokuti mweya waMwari hauna mutengo. Ipaiwo pachena pasina mutengo nokuti mweya waMwari hauna mutengo. Maprofita omasuano mujano donga kudenga na Mwari. Maprofita omasuano mujano donga kudenga na Mwari. Unonza kala chiti uyane mukaka uyane ukutema tikese munyama. Unonza kala chiti uyane mukaka uyane ukutema tikese munyama. Maprofita omasuano mujano donga kudenga na Mwari. Maprofita omasuano mujano donga kudenga na Mwari. Unonza kala chiti uyana mazowe mazowe machukungu tikese munyama. Unonza kala chiti uyana mazowe mazowe machukungu tikese munyama. Maprofita omasuano mujano donga kudenga na Mwari. Maprofita omasuano mujano donga kudenga na Mwari. Unonza kala chiti panoni wamuka kure kutikamisa mepo kure kunyanza. Unonza kala chiti panoni wamuka kure kutikamisa mepo kure kunyanza. Maprofita omasuano mujano donga kudenga na Mwari. Maprofita Rabbi Mikairi Yesu roti sendabu doba roti siti down area indae kotona kwa meri vaina ndachita kawanguru maberbe yuroma yatatu wangoro zemoto mbiri ndikavunza bhiri mweya kuti chinoreva izvikanzi murume uyu ane ropa fatso. Ropa fatso yachinde kutanga kuti ache motokari mbiri asi hadzingakwanisi kuti dzibude ndokuda kuti pane mhepo yavakaiswa pamuri mukoma yakaiswa kare asi yakaiswa nemari yakatengwa nemari. Ndikatarisa mari tinenge yakaite mari zvikanzi 1000 yekare kare asi vano mungatsvagira ikwana $500 ndobvise mhepo iri pamuri baba mondoengerawo mwedzi mitatu ndaona mafamba nemotokari. Zvakanaka emadzibaba handiti mari yacho ndikakupeya munozongondidzorera mari yangu. Rabbi, how can I cook vegetable without cooking area? Mari handidzosina kuti ndikadzosa manje inenge ine mhepo ipapo saka ndinotonderasa mugungwa chaimo chaimo kuti mota dzemukwanisa kudziwana. Ichi chitsotsi chete chokuda mari pamwe chete nokuda chokucha. Ichi chitsotsi chete chokuda mari pamwe chete nokuda chokucha.